usafunge semazondo arimupoto. Bhaibheri riri kuti what you need to do ndeyekuti izvo uzive chinhu ichi kuti iwewe, if you sit down everything else will sit down, if you stand up and walk everything else will be like so. Why? Because he who promised that I will take care of you is faithful. Haana kuti ma blessings achauya through a secondary person kuti uku kune primary zvichatanga zvaenda ikoko zvozobva uko. Mwari is able to sustain anyone in any system, and this is the reason why you are still alive. This is the reason why you can still cry. Why? Because the Lord is in charge, and iye akagara pachigaro chake. People might decide against you. Vanhu vanogona kukurongera dondo, vanhu vanogona kukurongera poison, vanhu vanogona kukurongera kuti haubudirire, vanhu vanogona kukurongera kuti unofanirwa kufa, vanhu vanofanirwa kuti gore rino haripere. Asi ari kudenga manje ari kuti haikona kungorarama senyama iri kubikwa. Relationship yako hauzivi kuti inoburwa rini. Mukomana wako hauzivi kuti achauya kumba rini. Mukomana wako hauzivi kuti anoda kuroora rini. Iwewe chako wakangoti isusu muguta muno iti ipoto, isusu chedu kubikwa. Kana vada kubura maita samaita, kana vakati hatisatata kuda kubura handizvo samaita, tinongonzwa nemi. Ishu iri panapa ndeyekuti ko iwewe upenyu hwako hwawakunzwa neumwe munhu, iye ari kunzwa nani? Iwewe upenyu hwako hwawakumirira umwe munhu kuti aronge, iye ari kurongerwa nani? Bhaibheri riri kuti izvo musateerere mano akaipa pamusana pekuti zvinhu izvi zvichakuendesai kure. Usatungamirirwe nezvisiri iwe, usatungamirirwe nesocial media, usatungamirirwe nemunhu. Iwewe mira uchironga, uchirongerwa sezvinoda Mwari.